mucherera tendai ndiwe bhegi rako ndongonakuisa pasaidi yako unoramba waremera 1000 dzinga ndiyo changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma kumbavha, ndoda kuripwa nemombe uya nembowo dzako chuti pane maredari ari kutaura izvozvo. Tendai mucherera achitaura kuna dzingai 1000. Pavadinzwe tendai inini ndakasvikirwa nadzingai 1000 pamba pangu kuma11 dzemanheru. Asvika pamba pangu vakanditi ndauya panapa changa ndikudawo motabhegi yangu. Ndikati unoda kuti unoda motabhegi yako kwandiri zvafamba sei? Zvikanzi ndaanombowo wakazara kuti iwe ndiwe motabhegi yangu. Ndikanzi tauya kuti titokutora tiende kubadza manheru ana. Ndikati manyanya kuuya kwadoka, regai ndidaidzowo vamwe vangu vanzwewo zvamuri kuita sei, zvamuri kutaura. Ndobva ndadaidza vanin'ina vangu vairi vachibva wauya. Kwachitanga kubvunza kuti iwe chazvo watiwo ndine motabhegi yako umbowo hwako uri kutiwo ndine umbowo kuti ndo wakaba motabhegi yangu uri papi? Ndikanzi inini ndakaenda kun'anga kuMozambique, ndakaenda kun'anga mbiri kuMozambique ndikakuona iwe. Ndikazoenda imwe chete kuMalawi ndikakuona iwe. Ndikati anyatsodzokera kuti kun'anga dzako idzodzo tinonyatsoona kuti shuwa here ndini ndakaba here. Ndakabva izvozvo wakati aiwa paiwe kuti tichakusiya zvikazi tichaitika, tinoda kuti tiende newo kubadza. Ndikati kana muchiti kubadza munenge muchireverwa kana mamuti muda kuenda here kubadza nguva inei, makuseni madi kuya kuseni kana kuzaya kwakachena. Ndikanzi aizvizvi hatina apa nekuti taudzokera kumabasa, saka tirikuda motabheki kana yavati hazvisi kukwanisika. Saka ndakabva ndanyarara. Pandapawo vandanga ndadaidza vaya mukana wekupindura. Wapindurana wakapindurana nin'ina wangu ndo pangatanga kuti aiwa munhu uri kuakiuzana naye kuti tikupei this hour nguva ine manheru anaye kuti titi muri kuenda naye, tokupei muchiti muri kuenda kupi naye munhu. Saka ipapo ndo pakabvaenda kunofira nyaya yavo yekuti wakazotadza kuzobuda neni, asi wairi kunditi ini ndakapa motabhegi yavo. Ndabva ipapo ndakabva ndaenda kupolisi to be safe, kuti vanhu havandisvikira neusiku vachinitaurira nyaya yemotabhegi. Ndakabva ndaenda kupolisi, vandasvika vandaisa ripoti yangu kupolisi. Ndikazi ndichavadaidza vachauya kunoku inyaya dzedu, inga nyaya yavo vairipotwa vane kunoku kumapurisa. Saka simba ri kunanga pamba pako wakuruwana papiri kuti vari kuda motabhegi kwauri. Pandabva pandaenda kwaishe Zengeni, vandasvika vandanotorera nyaya yangu kwaishe Zengeni. Ishe Zengeni ndo akazoti vheya kuya kunoku. Pane pasina kunzwisisa uri kuti kwakauya kuna 11 kumba kwako akati kana zvakadaro ngatiende nezvi kubadza. Kubadza kunyi ikoko? Kubadza ini ndichibvunza inini kuti kubadza kwamuri kureva inini kuye? Akati kun'anga. Munin'ina wangu akabvunza kuti n'anga yacho kana muchiti kubadza zvinoreva zvikanzi inopisa badza pamoto, mwenzi batai badza iri rakatsvuka nemoto, kana iwe usina mhosva hautinaro, kana wakadai ndo zvazvinoita. Ndomatsanangura wakandiita. izvozvi utaura ngati inini yawakaita motobheki yangu musi wa 10 October gore yabo ya 2023. Motobheki yangu kuzobiwa kwayakaita ndakatanga nekutonatsa kutoona zvazvitori madziso mangu. Mukomana waya anonzi Tendai Mucherera akaswera pamba pangu. Mukomana ndakatanga kumuona zvekuma 10, 11 dzemakuseni akagara pamba pangu pagedhe pamwe pangu pamabhani achiramba achitera mubvuri. Aine musikana wake waanga ainaye atera mubvuri kudaro, so bhambogara. Ini ndo pandakatotaura namadzimai ndikati ko chiko chinombonatsa kuitika chaivo nhasi kuti munhu anobva auya paagara apa adi kusvika pamba. Madzimai batoti imi zvinhu zvacho munozoda kutsvaga pamuri mushi nevanhu siyana inishi nemunhu. Ndakutongodini hangu, ndakutongoti regai ndidi hangu, regai ndinyarare. Pandatonyarara paagara, ndofunga akagara zvimaminitsi zvishoma shoma. Pandatoti anhu aya aramba arichiyapa ari apa. Pandadaidzira ndikati paite apa, pakaita semunhu hapana kana akadaira. Asi zvakaratidza kuti vanhu vanga vanzwa kuti pane zviri kutorwa nemurume ari pacho.
harapa apa nguva iyoyo vanhu ndopavakabvaita sei bvawabuda bvawadzika nemusikana wake upi iye bvaaenda haana kuita chinguva chakawanda babvaaita sei futi bvaadzoka inini ndini andiri kuspotwa inini mudududu wangu ndapinda here ndabuda here ndapinda here ndabuda here bvaadzoka futi bvaaunya pabata chimudududu chake futi parodhi pamba pangu paya futi uyu akutanga futi kuteratera mvuri angaenda musikana wake angaenda aega kati nhasi kwechiiko chirikumbonatsa kuitika chaiko chero kusvika zvekumanheru zuva rodoka ndakamaona ina vamwe vanhu ivavo handitovazivi vanhu ava vanhu ivavo bvavauya bvavamira parodhi pamba pangu paya paya pamabhani paya paya yeye vakatora nguva vari papi waripo vachitandara vari ipapapo vachitandara vari ipapo kusvika inini ndakazoti inini regaindise mudziyo wangu pai mumba zviri mumadziso mavo vachiona nekuti pfumvudzaka yanga isati yanatsa kuvako vakune pfumvudza shoma shoma ndakasvika ndapaka chimudududu changu paruwanzi kudai so ndakauti chichita regaindipinze pai regaindipinze mumba ndataurira madzimai paya paya ngatipinzire mbudzi dzenyu pai mudanga dzinozokunetsai ndirikuda kudii ndoda kuzorora kana muchitobika mudii moita zvekubika ivo vangoripo pamba pangu ipapo vari yeye ini ndakazosvika kuzoita kooraraka wangoripo chete pandakazomuka ini ndofunga zvekuma2 dzeusiku ivo ndakagumisira kuvazwa vachitaura ndofunga zvekumaraundi 9-10 vari ipapapo pandakazomuka ini zvekuma2 dzeusiku ndikuona dhoo rangu randakakiya mandandaisa mudziyo wangu pa hamusisina mudududu rakasiyiwa rakavhurika kuda kudai mudududu wangu hamusisina kuchiiko chaitika panapa titori namadzimai paya paya nyaya iripo dei kuti regai ndimhanyo baba mina wangu ndiende kutaura kuti wakomanaka mudududu wangu watobiwa nekuti ini ndakavhara padhoo apa ndikakiya ndega padhoo pangu pemudududu ndaitoita make sure yekuti ndinofanira kukiya ndega ndatomhanya panext dhoo paya pamuna wangu ndatoti mudududu wangu wadi tiripo iwe unofunga kuti munhu aswerapo angabe here handiti mbavha ingade kuzviona kuti izivikanwa oswerapo kusvika nguva yauri kutaura yese ozoba iwe uchitomuona uchitaura naye achitokuona kuti uri kutaura naye kubva mangwana kuma11 kusvika kuma11 chipo chezuva rese aripo ozokubira iwe munhu iye zviri practical here zvaaita manje zvekuti aiti akaenda odzoka ndo zvandiri kuti kudzoka kwake hapana kuhwanda kwaaiita nekuti munhu akanga achitouya pazviri pachena achidii then munhu iye ozokubira nekuti zvaakaita atidza musawo cheipapapo achitati zvakamboitika futi pamba pangu kana kumubvunza wekuti sinzi ndakavaka musha wangu gumbo rake rinoziva here pamba pangu ndozvatirikutaura kuti umbowo dzidzwa ikaka kana mapurisa asina kumbotora umbowo hwako hwauri kutaura because hati wakautaura kumapurisa ndakatomhanga mapurisa akati pakuferefere akatoona kuti hapana munhu anoba haangasweri ari pachii paari kuda kuba usiku ihoda kuti takazouya umwe musi uyo akanga iri reconnaissance even anoita reconnaissance munhu hauiti reconnaissance uchionekwa uri pachena chena uchidzoka wozomira wachitaurisa zvauitonzwa iwewe kuti vanhu vari kutaurisa iwe uchiregera kuti wabvunza kuti ko muri kunyanyotaurirei chiiko muri pamba pangu wabva makuseni kusvika naye ndakutorara kuma10 muri pamba pangu ukatadza kumboenda undo wako nofurani ndakatodaidzira kuti ko nhasi paiteiko apa andina akatidayira wakadii kuchiri kuendapo kapawa ndakatodaidzira inini kuti ko nhasi pambonatsa kuiteiko pauri kuswera apa pamba pangu apa handina akatidayira ndonguva yakamuvha akadii akabva abuda bvaaenda bvaazodzoka chimanheru ichochocho ndokubva amira futi mateni manheru akanga ari nomwe munhu angainaye angazivamira futi anga usikuhwanda akanga ine anga usikuhwanda dai rutoto wakaditorera
taitomboti zviri nani kuba wakatibvutira zviri nani nekuti vanhu vaswerapo bonzo vaswerapo hanzi makaswerapo hamene pamwe une hanzi wakangodaidzira chete hauna kuti ibva yapo that's mapurisa asina investigation yaakadii yaakaita because statement yavari kutaura iyo hapambori kana kudai mambo mukabvunza mupurisa wenyu musi waakauya uko akatosvika kutoti mupurisa akanga ari kuinvestigate achiferefeta nyaya iyi saka toipa mapurisa ngaaferefete nekuti iwo une umbowo I think kana wakataura umbowo hwako asi kana dai ndandiri nemupurisa handioni kuti pane uyu anganzi ndiye akaba nekuti hapana mbavha haingauyi yoswerapo the whole day because aitanga kutaura atara kuti bhaiki rakabiwa musi wa10 October gore rapera handi zvaitika zviri mumaziso mangu ndikati pachine kubayirana kuti kutorera ati zvakaitika achitozviona zuva razvakaitika ukazoti uyo ataura kuti hanziwa wazoti wakaenda ukanomuona kun'anga kumalawi kupi kupi uchida kuenda naye kubadza chokwadi here zvakaitika ndezvekudai so kana zvaari kutaura zvekuti inini ndakaita zvekumumbwinyikidza handina kuita zvekumumbwinyikidza pakuti izvizvi handei kuzototi azotodaidzire vamwe vake kunga vanhu muri kuwirirana pane zvemuna mudii iwe chienda kuna chiremba iye anoona ondomugadzira uyo kana ari akazviita nekuti mukuferefeta hazvibudi umbowo hwako haubudi but kana uchiti ndiye chienda akaona pagirazi chiremba iye anofanira kuti amugadzire kuti adzore ega chimudhudhuriyo vanoti uende kumba kwake kunomutaurira ndada kubvunzawo kuti magariro ekuti wakamuona akagara akaswera achingotendera mabvako iye uyu ane chimiro chipi munharaunda ane history here yeumbavha kana kuti ane rekodhi here inozikanwa kuti ane criminal record azvo zvinoenda kuita kuti uzive kuti munhu ikoro imbavha kunga akubira akabira vamwe akabira vamwe iwe hauzokwanisi kumiririra apa kuti iwe munhu imbavha mushure meunga abira umwe nechii akambosungirwa here umbavha ani iye handizozivi hamubairi paupenyu hwake kuti zvakamira right nhau yako yekupuma wakapuma munhu usina evidence yekuti ndiye akadi akaba nekuti evidence yako kumapurisa even mapurisa muna October kusvika izvozvizvi atotadza kuti aferefete nekuti evidence yako hapana painodida kuti ndiye akaba nekuti hakuna mbavha inouya yoswera iripo muswere wese yotorara iripo yozomuka kuzoba nekuti iwo kuma10-11 kwauri kuti wakarara ingoripo ende wachiita noise for that matter evaiti wakanga wakawanda vanhu vaitotaura nyaya dzavo sekutaura kwauri kuita vachitoseka zvinotonzikwa wozoti wokubira futi ipapo hationi paine umbowo unodi unobatika kuti ndosaka mapurisa akatotadza kana kuinvestigate from October kusvika izvoti hamuna February dzokera kumapurisa kundope umbowo iwo toona kuti vanosimudza here kana kuti zvawati iwo una chiremba wako akadi ngaandogadzirika munhu akakubira auye ega kuti adi areure inini mamboka nyaya yangu inini pakuti
mimi mambo kana mimi zvinokwaniswa kuti munge muchidino. But watula chiremba ka akatoona akamuisa pagirazi akaona kuMozambique. Ndofunga ipapa paataurwa ikoko ini anopapindura bepapa ini ndakamutaura ndikati pandakafamba ininika zvakaitika pamba panguka maswerero awakaswera uchiita zvakaenda kodini zvakaenda kobatwa zvakanzi chiipa kwakafamba zvakanzi munhu iyeye akatoswera pamba pamba pako achiti akapinda obuda akapinda obuda saka wadi kuti ngaagadzira ndosaka ini ndiri kuchema kuna mambo kuti imimi changamira iyo sati wauya uyu ndiye auya kuti mwang'ara kuti inini handina kuti ndiri ndakaba ndizvo zvochangamira izvi nekuti tese isusu tiri vana wenyu tauya kwemuri changamira inini ndiri kuti amuno here zvemunokwaniswawo kuti dino isusu kuti zvibude pachena ndine mhosva kana kuti iye wacho totofungira kuti ndiye anogona kumudaidza chiremba wake uyo upurwa pepedare kuti uyu shuwa ndiyakaba sokatoonekwa uchiita basa rake achisimbiswa nedare kuti itako basa takupa mukana takutendedza ndiri mambo ita basa tikakuziva kuba kwakaita murobeni. inini changamireka nyaya yangu inini iri pakutika isusu tiri vana wenyu zvinhu zvinofanira kujeka masaidi masaidi ese kana muine zvemunokwanisawo imi kudii kuita nekuti ndikadai ndikaenda kotora chiremba wangu uko zvinoita wangafanika inini ndataura nachiini naye hamuna zvemunokwanisawo here kutiita isusu changamira savana wenyu wauya kudarira mambo vanezvogona kuita vanogona kutoitira uyo wakapfuma dai umbouri wakauya kuna mambo kutaura nyaya iyi maigona kubatsirwa but uyu ndiye auya usiriwe wauya kudaro saka iwe ukutoziva zvauri kuita uyu ndiye atouya kuzomangara kuti uri kumupuma dai uri wauya kuzomangara zvezviri nani waigona kubatsirwa manje wakapfuma ndiye auya saka iwe unoda kubatsirwa iwe uri kuziva ako munhu akatora inini ndiri kuti zvinhu zvijeke iye aripo avuma mubvunza kuti uri kutere uimba pakati eimba kunoti haana kunzvenga kuti uyu ndiye akandibira mudhudhuvani wangu kana kuti uyu ndiye saka itwazvo pari kunze hapana here simba reimambo kuti pangone kujegeswa nekuti uyu ari kuti makati aiwa wakapfuma asi uyu ati kunongedzera inini ndiri kutaura kuti inini pamashoko ataura hapana pandinokwanisa kuti ndimuti imba mashoko ane investigation iri kuitwa nechi nepolisi polisi iri kutotadzawo kana kuti iburitse kuti uimba handiri kupaona right machira changamira ini ndiri kutoona kuti munhu ari kupindura nyaya yekuti ari kuziva kuti mudhudhu wakabiwa handisi kuona chokwadi chaari kutaura kana pava pari pamba pake paswera munhu angadaidzire haada kutombosvikapo kuti muri kuitei apa kwadaisa kuti muri kuiteiwo pamba pake chaipo chaipo handisi kuona kuti ari kutaura chokwadi itireti yaari kuenda kuti uyu afunzonde ari kubavara ini ndinowirirana nemutongi ari kutaura changamire ndiri pamba pangu ndakambozvitora inini kuti nditi ndini uyu zokungisa mubhutu dzangu ndikachiona kuti inini ndiri pamba pangu munhu ouya oswera ari pamba pangu the whole day achingoita in and out ndingasvika here pekuti ndakuenda korara iye munhu uyu achikundoti inini achikungotaura ari pamusha pangu handifungi kuti zviri practical maizvozvo varume titaura netese tiri muno kuti ungaenda here kundorara uchisiya vanhu vari kutaura pamusha pako muyadhi mako vari kutotaura varimo unless uri kunditaura kuti panga paine chikuchikutakati panga paine hwavairi pamba pako ungati anekuti vanhu ndakangosiya vari kumwa hwavo ungati vanhu ndakangosiya nekuti vanga vari kuita chakati but kana pasina chimwe chiitiko changa chiri kuitika pamba pako idi chokwadi ina handiendi kundorara ndichisiya vanhu vari kutaura vari muyadhi mangu inini ndovari pamabhani pamusoro inini zvakaita pamba pangu pane rhodhi inodzika kudaisa saka zvimwe zvacho haufungiri kuti
munhu angaite zvinhu zvakanaka because vanonga vangori vanhu vekudini, vanonga vangori vanhu vekuziva. Saka pane roti inodzika kudai so paroti ipapa pane mabhana angu ari muyadhi mangu kudai so musaidi muwanzi kudai so. Tarisa muchinda uyu munhu abva na10 mangwanani handiti aenda adzoka handiti iyo aenda azodzoka futi ane wanhu kuwaona akamboega akazouya aega ndokuzodzoka futi ane wanhu. Saka chekutanga ka ndirini unotofunga kuti munhu ari kudara nemukadzi wangu iye ari kuramba ari kudii saka munhu iye unoita sei unotoita shungu nekuti hapana murume anoda kuti mukadzi wake ararwe naye ipapo pari kutanisa hamuna here rimwe daka sevanhu vagarisana naye yamakambotadzira navo? Ini handina daka naye peni kuti anotogara kuvhage 50 51 uze namarazo ini tiri kuvhage 17 which is munhu wekure kuti uri kutomuona aswera ari pamba pako the whole day wosvika pakundorara ari kungoti hinyi ari pamba pako haumu apurochi pamaputara muchiti n'anga yawakabata yakakuaprovhera inokwanisika yekuti inini ndiende kun'anga yangu ndoyana yakudare kunoku yotaura kuti yogona kunongeza aiwa ngaatati ngaandochichite mashirikiti ake kana ari munhu anoonaka anofanira kuti agadzire amugadzire so that munhu akabeba nekuti akabva mushonga unobata pane mhosva akamubira uyu aunze mududu ega ndopatataura noti kuti auye akakoya akanongotaura seizvozvi zvine chii kamango tikuona kuti kuda kunjenga mhosva yaakaita yekupfumawo kuti wapfuma munhu pamba pake ukamuendera nousiku mhosva zvokutoti kunyangwe namapurisa iye ndiye aitosungwazve kumapurisa atori nemhosva yekuda uenda undotora munhu tondokidnepa zvoudai uye asina kutora wanina wake nevamwe dai akatora uende usiku akaenda naye kuti akuenda kubadza ngai aungaindi nemunhu kundoita izvo saka utori nemhosva nekare yekupfuma munhu kutoti akakubira pakati peusiku pamusoro ndingati panguva dziri kutaurwa idzi inguva dzakazongoendererawo isisi tipapo wasvika pamusha pake nguva ndonga rakasvika zvekuma9 handiti 9 kutori pachishona kuti pakati peusiku zvakatira kuti todhilei nyaya yekuti isisi takatoti hatisi kuita zvinhu zvekumbonyikidza chiba isisu munhu daidzawo chi waning'ina wako nehama dzani dzako hautorina nekodzero iyo yekuti uende uchindomutaurira kundotora munhu ikidnapping ndo yavari kukutaura kuti ikidnapping iwewo kana wakutoenda unoti iwewo uya tiite zvakati chekutanga zvawakanga wagona kuenda kumapurisa ndakabirwa umbo hwangu wakati suspect yangu ndii dai papaine umbo mapurisa angadai akatomubata kare akatomupfigira akatomutonga then tochizoya kunoko for compensation but mapurisa ane umbo hwakapa ari kutotadza kuti aba amubata mambo tiripa ndechekuti isati kunzvera kuti iudarani tinacho chokwadi chekuti akatibira nekuti akanga aine vamwe wake waanofamba achitamba nyuga munhu kuenda kupi anofamba achitendera nzvimbo dzese veitamba nyuga ndo vanhu vakabaona ndiye isitine chokwadi chekuti ndii chipeka umbo hwacho chokwadi chogona kushaika mambo nekuda kuti mabira akaita ndekuti akavakana kupisa apedza kutsvaga kuti tobata sasogozoita chokwadi sei kana munhu mapurisa achitadza kumubata ndosaka nimi mambo mauya mutiyanamise kuti kana pane kukumana pakati pevanhu vairi motigadzirise nokuti ndo nyaya uyu kana tine mhosva yakabatwa naye kuti tumufamba mututu unonyora kwaunofamba
kuti muzosvika pamba pemunhu makaita nesiporo here imimi kubva pamba penyu kusvika pamba pemunhu indinawo mudhurudini unonyora kuti wakabva pamba penyu here kuti bwanda pamba pemunhu umbo hapana umbo zvakane munhu anoba mombe akaenda kuisungira mudanga make aba mombe munhu enda kuisungira ndozakuti umbo hwacho unokwanika hatisi kuona umbo hwechi hwatadzikwa nemapurisa akatrainwa kufefetedza nyaya dzecriminal hatiri pamombe handisi kuparamba sezvo nyaya yava kwamuri kana mati Istanbul asika chizaziva kuti kupuma munhu kunongedza munhu isina chokwadi kuti uidiwe kana tiri ipo paboka imi chitizazisira iwo kuti ndiani zita dai ari uyu auya kuzomangara kuna mambo kuti mambo ndine chokwadi chekuti ndiye akandibira tipei vanhu wenyu vanotivheneka mambo wabudisa vanhu wake movhenekwa zveshuwa iwo wakadini wakaba so kana kuti paine zvakuda zvekuti kwaudini zvina haasiba auya ngewo makapuma ini muoti ndiye wacho hapana ndichiona kuti umbowo hwavari kutaura varume vavo kuti tine umbowo pasati paine umbowo mapurisa achiri kuferefeta kuti atsvage umbowo chechipiri ivo kana vachiti izvona wane chokwadi chekuti uyu ndiye akama ivo ngauye vamangare kwete kuti isusu ngationa nezvitaura uyu kuti ndiri kupfuma ava vasati wane chokwadi chekuti uyu nekuti kana pasina zvinobatika hapana chokwadi ini ndoda kutsanangurawo pawakauya varume ava pamba pangu usiku inini mangwana kuti makusenzi zvinhu zvakandikashamadza kuti vanhu vandiringa panapa usiku ndakatanga kuenda kwasabhuku ndasvika kwasabhuku akandipa advice zvikanzi imimi tsana masvikirwa pamba usiku vanhu vanogona kuuya kuzokutorai sevhireji magona kuuya kuzotizyisa kuvhireji nokuti mangwana dzimwe nguva munofuma musiku nenguva yavava imimi chiendai kupolisi munoisa ripoti kupolisi ndasvika ini ndaisa ripoti yangu polisi yakanditi ingawani tauzen ako yakamhangara nyaya yake panapa mapepers akaenda kucid office whatsapp cid office ndiyo iri kusecha mabhaiki plus chinhu chiri kutadzisa kuti bhaiki rake ribude nhayo kuti bhaiki rake harina tsamba yekutengwa naro dai rine bhuku takamutuhya nebhuku ndikoti bhaiki rake tikwanise kuwana masechere ekurisecha saka ino pasina bhuku bhaiki racho torisecha sei hatina masechere atinokwanisa kuita sei aiwa uyu arikutaura zvakataurwa nepolisi polisi yakaona but arikutaura zvakataurwa ronzi bhuku harisi bhuku rebhaiki bairiro bhuku iro imanual yavari kudatarira bhuku ibhuku rinotorwa model nhamba chii zvese ndo bhuku iyo imanual kana iri yamaha ese manyamaha anenge ane chibhukulechi chimanyuwa chimwe chite harisiri bhuku ravari kutaura ravari kutaura ibhuku motikari ine bhuku bhaiki rine bhuku handii uri kuzvinzwa saka harisi bhuku ravari kuti bhuku iri uyu ari kupa correct statement kuti takati uyai nebhuku so that tione kuti mudhudhuru wake engine number ichii iyo chassis number ichii zvinoonekwa pamudhudhudhu ndo ripoti yaari kupawo nemapurisa paakaenda iri wrong bhuku iro kaino ndakapedzwa ini mupolisi bhuku iro ndikatenda naro engine model engine code zvese zvirimo ndakatenda naro kumupurisa particular ndakatenda naro kumapurisa particular ibhuku reengine wakatonditi kuti tifambise nyaya yako kuti tinyorese kucid uya nechi uya nebhuku ndikatenda naro bhuku ripi iro riri so harisiri bhuku zvezvatiri kukutaurira kuti harisiri bhuku imanual uri kupanzwisisa that is a manual ndiri kunzwa vari kuti wane upo hwakazara hwekuti ndiye akamba
nekuenda kumapurisa kwamakaita nekubuditsa mabhuku manyoya uri kuti yamuinaye kana imimi paine umbo uyo ari kuitei panze mapurisa akati zvinhu zvine process zvemabhaiki zvikezvi nezvecid tiri kunyora mapepa ako kuti aite sei ndo zvatiri kuti investigation iyo yekuti iri kuitwa you were supposed to wait up to now uri kudzokera mumapurisa kuti nyaya yangu yaapapi handiti ungadai usi kusumuka uchindopuma wako ndo pane mhosva yako kuti uri kusumuka uchindopuma chii waifanira kuenda kumapurisa nyaya yangu yaapapi inga musungwa wangu ndakakupai 1 suspect yangu ndakakupai 1 muri kuita sei naye kana mapurisa achitambira zvinenge zvabva kun'anga wotambira kaiko wochimukonvicta nazvo handiti so pane kunyangadza 1 kidnapping yamakange maakuita inovhariswa icriminal tikamuta kuti iwe sumuka iye mapurisa akatoregera andoripota nekidnapping wakatotadza basa wangadai wakatokudaidzai nekidnapping yamakange muri kuda kuita maybe wakazoregera kuti haina kuzoita but motoita laki kuti haina kuzoita nekuti makange muchabatwa nekidnapping yake uyu 2 muri kuenda kundopuma munhu imhosva yauinayo yekundopuma munhu pamba pake ende huri usiku muchida kuita kidnapping imhosva dzamaakutodii mambo inini chakazondipa inini simba rekuti ndinyatsekuda pane mukomana uyu bva pekutanga pane zvakaitika pamba pangu ane muzukuru wake uyu musojo mukomana uyu muzukuru wake uyu akanditaurira inini kuti akatanga ona mukoma angu obva akataurira akati wakomana sekuru angu ndiwane bhaiki rani mutorega muzukuru enda iwe zvese izvo enda mune hombo ende kumapurisa kuti ndaiti musoja uyu akanditaura kuti ndiye ane chii ane bhaiki zviri pachena kaito endei zvese nechi muchitotaura kuti chii whether akaba kana kuti haana kuba mambo hapana ari kutaura kuti apa judgment iyoyo nekuti munozoenda muchinopa judgment mambo wakatoti chii akaba vanobvunza kuti mambo wakazviona papi kuti akaba iwewe une munhu akatouya achita kuti akamuona uyu kuti akaba chitori kumba kwake kanhu zviri kwakati chienda kane evidence kumapurisa wondoipira mapurisa kuti uyu iye wachoto ochitaura pachena nyaya yakudaka pachena osungwa ka but iwewe chauri kunyangadza kuenda kundopuma uyu ende muno mudare matobvumwa muri 2 kuti tiri kutomupuma tine chokwadi kuti ndiye akaba tiri kutomupuma iyo ichiuya nhau yake kuti muri kumupuma ende matomupuma pamberi pangu ndotoona zvesho muri kutomupuma nekuti mapurisa haasati apa verdict hamusi panzveka ndo zvatakukuripisira kuti muri kupuma munhu zvisina umbowo ndokupuma ikoko mambo inini chichemo changu chachiri pakuti imimi mambo amunova ine simba ini ungadai wakauya kana waida rubatsiro ungadai wakauya takakupa rubatsiro asi apa uyu ndiye ari kuuya kuti muri kundipuma ende zveshuwa muri kumupuma nekuti isusu tatoona matomupumirawo futi munomudai hapana kuitwa mambo sematongerera maita asi isusu kuti muchitonga isi tinodzoromba da kuti tiende tiende munouya tonga vari kupuma ende watopuma pamberi pamambo munhu mambo ichokwadi vari kutopuma munhu
nepamberi pedare. Saka imhosva yawakaita wakandokidnepa munhu usiku, dai asiri wanyina wake wakazomudzora sezvo akazondoripota kumapurisa. Saka vanobvisa mombe yekuripira uku nokuti vaigona kutomuuraya pakati pousiku. Unoti kama senyaya yewari kuziva kuti ndo zvakaitika, waine umbo hwakakwana hwemuzukuru musoja, asi havana matanho akasimba vakatora kuti zvavo zvipinde panzvimbo. Nyaya yekuti kupfuma munhu pamberi pamambo zvine zvazvinoreva. Kureva kwacho kune mushamho unotaurwa namambo wekuti mambo wanyarare mudunhu mavo kuti wafana vantu varume ava. Dare ramambo taikumbira kuti rikaita mbudzi nhare dzemaromo chekwa dziwana ava zvaita, asi iwo manje wachibuda muno wamwe wachienda kana nhasi ngawachimangara nyaya yavo yekuti mambo mowabatsire kuti mudhudhudhu utsvako kuri seri kwechuru. Ndauzoka kune wataura nyaya yekuchipa mbudzi nhare, iye wachapumha wacho anofanira kuitirwa, asi iye ndazive kuti kana paa yakazoonekwa kunzi ndiye chikwada nembudzi, muripo wako uchazokura kudarika zvanenge aripecha. Saka aindofungidzira kuti kana ari kunzi mbudzi nhare, iye anofanira kuonawo mbudzi nhare dzakuitirwa. Right, nhau iri kumapurisa. I think mapurisa achine kuferefeta kwaari kuita. Nekuti pamwe tinoti nhasi tamuburisa toti haana mangwani, pamwe mapurisa obva azobata ainavo zviro zvadini zvazowanikwa ainazvo. So tinoti dare tombomira zvokubhadharisana, nyaya idi ipedze kuferefetwa nemapurisa. Sezvo ari kutaura kuti vane umbo hwakawanda hwaari kutaura munomu, kuti even muzukuru wake musoja ari kutotaura izvozvo, ari kutoziva kwarakaenda neevidence yavari kutaura kuti vanayo. Tombovapa benefit of the doubt kuti yezvezvi wombosimuka, tovapa nguva yekuti tozwa kuti mapurisa anenge apedza here, kuti atadza here kuferefeta kwavo. Then wazotadza wozodzoka toenderera mberi nedare. But pari nhasi tomborimisendeka pasaidi, hapana watinopa mutongo. Tinoti chimboendai moita further investigation since iri kumapurisa, motibatsira kundopa umbo hwamuinawo hwamuri kubhilivha kuti munawo kumapurisa, uye umbo hwamuri kubhilivha kuti munawo kudzin'anga dzamuinadzo dziri kutaurira izvozvo, momboenda ikoko. Then tombokupai 6 months, ndodaira kuti mapurisa anenge apedza, then munozodzoka tobatsirana. Ndandozwa kuti pa6 months dzamataura nechangamire ndikudzirwa, asi taidawo zuva rekuziva kuti 6 months dzacho dzinokwanira padheti ripi. Okay. Ukaita ndoo basa ravo 6 months. 9 August. 9 August. Wangu yanetsamba yekuti mapurisa ichi nyaswe kwa